Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Mupenyu munhu unogona kuita chipo chekuti ndiwe unenge uri breadwinner, ndiwe unenge uchibatsira hama kana shamwari. Asi pazvinozoshanduka vakauyawo kwauri vachiti shamwari chimbotibatsirawo nechakati, wotanga kuvaudza kuti pari zvino handisi kukwanisa kana kuti pari zvino handina. Mazita anotanga kusumuka, unotanga kunenedzerwa, urombo anoroya, akunyima, akudada. Nei zvichidaro? Kuti tiwane mhinduro inotifadza, tati titsvage Apostle Monalita kuti vatitsanangurire kuti nei vanhu vachiti munhu aimbovabatsira kana zvaakuzomunetsawo vanotanga kuona seakudada, seakaromba, semuroyi. Zita rangu nini ndoitwa Frank Wesere, ndichikuchingamidzai paZim Newsbeat TV. Apostle, makasimba here? Ndiri pangu Frank, wakadi? Aiwa, ndiri nani. Riri sei zuva? Aiwa, zuva riri kupisa. Riri kupisa. Aiwa, zvakaoma. Nhasi tauya nenyaya yaApostle inotaurwa nevazhinji kuti inini ndini ndinositira mhuri yangu zvese, asi musi wandinovaudza kuti nhasi handina, unotanga kuona vanhu vaakubhunun'una, uyu anodada, akaromba, muroyi, mazita akasiyana-siyana anotanga kusumuka. Asi paunovaitira zvakanaka apa, zvichida pamwe pachona havatombokutende. Nei zvichidaro? Right, inyaya hombe inobata zvakawanda makawanda nyaya iyoyi, nokuti pachangu ndasangana nevanhu vakawanda vanenge vachifona, vamwe pavanouya kumatsare vachitaura kuti Apostle, ndini ndakamira nedzinza rangu, kana kuti ndini ndakamira nefamily yedu kubva pamawambo kusvika nhasi unoyu. Vanhu vaanewo mabasa avo, vaane dzimba dzavo, misha yavo, vaane. Asi inini zvinhu pazvatanga kudipira, hakuna kana one akacheuka, hakuna kana umwe chete akadawo kuti atambanudze ruoko rwake kana kudawo kundishanyira kuti aone kuti ndiri kurarama sei. Hakuna. Asi inini pandaibatsira, ndaibatsira nemwoyo wese, mwoyo wetsitsi. Ndaitonzwa kurwadziwa kuti mwana wamai wangu haangatambudziki, kana kuti hama yangu, kazini yangu haingatamburi, kusanganisira nevatorwa chaiko chaiko. Ndaisada kuona munhu ari padhuze nenachema musodzi kuti zvinhu hazvisi kumufambira zvakanaka. Ndaitotraya by all means kuita sei kubatsira. Asi nhasi unoyu zvinhuwo zvadonha kwandiriwo, akuchina achada kundibatsira. Vamwe ndo vanotiwo kubva pandakangoti handina, kubva musi wandakangoti zvakandiomera, ndakumbirwa mari, ndakatanga kunzi kudada, ndakatanga kunzi chatoiti, ndakagara takuudzai kuti munhu iyeyoyo ane mwoyo wakaipa. Ndakatanga kudaidzwa mazita, handiti ruvengo rwakatanga kusimuka. Ndakatanga kunzi akaromba, ndakatanga kunzi akutsvinya, akudada, akudai, handiti right. Asi takawanda mufamily, asi ndindega ndenge ndakangotariswa maziso pandiri. Saka unochizodzika mudare remweya kuti unoti why munhu yaari kunzwai, handiti why ari kuitwa zvakadai, nokuti tese tesewo takabva neko, handiti kokuti unosimudza dzinza rese nezvizukuru zvemudzinza, handiti uchizvibvisa kumusha, uchizvibvisa mumatambudziko munhamo, handiti but ndiwe unopedzisira waakunzi muroyi, unopedzisira waakutumidzwa mazita akasiyana-siyana. Saka unozoona kuti mudare remweya unoona kuti munhu uyu munhu ane chipo chiri paari, handiti zvaane chipo chiri paari, chipo ichocho vanhu vedzinza rake chaiko havana kuda kuchitambira. Wakachiziva but wakati regai tinomushandisa murima, iye asingazivi kutoti ndo zvaari, handiti but tichamushandisa murima. Sort of kushandisa munhu
handiti vanhu vachizovawo kuti munhu yaane chipo chiri pari ndiye akapiwa chipo chedzinza, handiti chekubatsira nekusimudza dzinza kuti dzinza risimuke, handiti ndipo pane chipo apa. Asi nenyaya yegodo neshanje nekuti dai zvauya kwandiri inini, ndo yakonzeresa izvozvo kuti vanhu vanotanga kuitira mwana wamai wake godo, hutsinye, shanje. Asi ukada kutarisa ariye akasimudza dzinza rese, handiti achisimudza dzinza rese, umwe anototaura kuti ndaifamba nawo even kumaprofita, ndaifamba nawo even kunyanga chaidzo ndichifamba nawo kuti wabatsirwe, handiti matambudziko, handiti ka at the same time ndini ndaibuditsa mari, ndini ndaivaendesa kuchikoro, ndini ndakawaunza kana kuti kuno kudiaspora. Kune vanhu vakadaro Frank vokuti unonzwa tsitsi munhu achichema kuti ndakaunza family dzinza rese kuno kuUK kana kuti kuAmerica kana kuti kuAustralia, but vanhu ivavo kana pamba pangu havasi kutsika. Ndini ndakavaunza ndakaitira zvese, pamba pangu havasi kutsika. Ndini ndaakutotaurwa, ndakatovhurirwa group randakatozotoudzwawo nemumwemo kuti uri kuziva here kuti wakavhurirwa gurupu, pane zvizukuru zvemumamisha kazvinofambisa news. Ndakatozoudzwa nemuzukuru, vari kuvanhu vari kundiudza Frank, ndakatozoudzwa nemuzukuru kuti makavhurirwa WhatsApp group remunenge muchitaurwa kunzi makaromba, ndimi maitotadzisa vanhu kubudirira mufamily. Saka waraiti mari yangu kana yakange iri yeurombwa yakavasimudzira sei? Mari yangu waiidyirei kana yakange iri yeurombwa? Nenyaya yekuti ndazoti zviniko zvine zvakandoomera, handiti ndopakuti akamubuda mashoko esa ekuromba kwangu, ane mishonga, anoroya, ane hutsinye, akazomira akati anochinya, akudada, ndakutumidzwa mazita ese. Hakuchina kana munhu achadawo kana kumira neni kundibatsira. Zvinobva ipapo pakuti munhu anenge akasarudzwa ane chipo chikuru. Ndinongotaura kuti kune variko because wakatowanda vanhu vari kunzwarwo mumafamilies. Saka usambotambudzike zvako. Kuno mwakazonditi aposto ndakufunga ungana kutozvisungira kuti iwe zvibvunze kuti kwaakaberekwa ari 1 ari kuita sei. Zvibvunze kuti ma-orphans vari kuzochengetwa kuma-orphanage homes, vanhu vaya vari kutoroora wotozochata wotoita mafamilies avo tanga ipapo, handiti vari kuroorwa wotozoita mafamilies avo tanga ipapo. Saka iwewe push hard, handiti, for your life, handiti hakuna Mwari ariko kune vadzimu wanewe. Munhu anga kufunga suicide kune kuti nezvandakaitira vana vamai vangu, nezvandakaitira hama dzangu, ndo dzakundidaiso. Ibva waziva kuti ane bhora ndiye anoita sei, anomakwa. Uri munhu mukuru une chipo, saka chipo ichocho chaedza nerimazviti sei hazvipindirani. Saka wedzinza vaya zvinoitika ndezvekuti ma-monitoring spirits nemafamiliar spirits anonogara muhama dzako kuti watange kurwa nechakanaka chiri pauri ichocho, handiti nekuti panenge pari kunzi iye ndiye akuda kusimudza kadzinza rese, ndiye akutorisimudzira sakati wachaita marombe, handiti muri kuzviona. Saka vanogarwa nemafamiliar spirits. Iwepo unenge uchivaitira zvakanaka, uchisheya nawo zvauri kuda kuita, zvauri kuda kudi, unozongoona zvisingachabudiriri, handiti nekuti vanenge vakagarwa nemafamiliar spirits ekuti anenge ane connection nevaroyi vakuru. Iye anogona asitombori muroyi wekuti ichi, but ane familiar spirit itori paari yekuti nemonitoring spirit yekuti inogara paari mumunhu wemufamily. Mati mambonaona mafamilies akawanda Frank, haashai munhu 1 or 2 anenge akagarwa nechimonitoring spirit, chifamiliar spirit chekuti once wangoshare naye zvinhu zvauri kuda kuita, unongoona zvasingachabudiriri.
once watongoshaya naye kuti handanga ndoda kudai ndodai paanongosara achiti handiti pauri anotofara achidi paanongosara achiti zvakaoma vari kumbozvifambisa seiko vari kumbozvigona sei handiti chimonitoring spirit chiya chatoripota kuvaroyi vakuru vedzinza renyu handiti kuvaroyi vakuru vamwe vasitombori pamwewo ukama wako nokuti zvimweya zvinofambidzana handiti arikuda kutodai ada kuita zvakati nezvakati wozongoona hapasisina chichiri kubudirira. Saka mhepo iyoyo iri kutambudza mafamilies akawanda yokuti family inotanga kuti munhu anga aichiwaitira zvakanaka ndiye wanenge wakukutsirana handiti kutoshuvira rufu rwake chairwo kushuvira kuti dai adya mubhini chaimo. Saka zvinhu izvo zviri kukonzereswa nenyaya yekuti munhu anenge ane chipo ndiwo unenge une chipo chikuru chinenge chiri kurwiswa nezvimweya zviya. Saka zvinogara muvana vamai vako, zvinogara mumakazens ako, zvinogara mushamwari dzako kukurwisa kuti ushaye peace, ushaye mufaro, ungogara uri munhu uya akafrustrateka handiti kuti zviri kurevei, ko ndakatadzei, ko ndakamatadzirei, uramba uri munhu chete handiti anenge achingofunga pfungwa hauna peace. Chinenge chiri kurwiswa ipapo chipo chiri mauri. Yes. Asi ipapo apostle nei zvakareruka kuti atigadzire grupu rekutenda kuti shamwari wakaita basa iwe wakazondibvisa kuachatikobo uko ukandunzawo kuHarare iko zvinezvi kana basa randiri kushanda ndiwakandiendesa kuchikoro. Hazvina kureruka izvozvo, asi chakareruka hakudhonzera pasi iwo wachona wakatisumudza zvakapfava. Totoswera tato negrupu wato nemazita pamwe kuti totokutaura uripo uchitosekawo tichitotaura iwewe. Nei zvakapfava kugadzira grupu rekushora hama yange ichikusumudzai musi waanoti hatisisina chekuti ndikubatsireiwo nacho? Right. Chinoitika ndechekuti mukati memafamilies munenge mune yes vari kugamuchira kubatsirwa, but at the same time mweya wegodo nekurwadziwa wakatobata kuti dai ndanga ndiri kutoita izvozvo kwete iye. Hande munozvona, dai ndanga ndiri kutoita izvozvo kwete iye. Saka nyaya inoitika ndeyekuti pakukurumidza kugadzira gurupu rezvakaipa kuri fast than kugadzira gurupu rezvakanaka rekutenda handiti. Chinoitika ndechekuti ndosaka muchiona kuti vanhu vatema kubudirira kwedu kunonetsa handiti, kunonetsa nekuti tinowepo nekudhonzerana pasi, hatiwepo nekusimudzirana. Mwada kutarisa izvizvi mukatarisa social media yedu kuti yakazara nei, nekutuka, kushora, kudini woshaya kuti naimi ko vanhu ava munhu uyu atadzei handiti, because hapana chaari kuita chakaipa handitika, ari kukuinda teinai, but macomments anobuda ipapo ndeye kumhura, kutuka, kudii. Isu tenge tichitarisa kuti kana ari macomments handiti ngave ekutsiura panenge paakutadzwa nemunhu handiti, kuti lese munhu ari kubuda asina kupfeka zvakanaka handiti, mune right handitika semaviewers kuti no tinogona kungovhurawo mafoni eduka pamwe tori nevanyarikani handiti, tichongofunga kuti pamwe tiri kuda kuona chinhu chakanaka, then tozoona kana kuti hauna kutopfeka kana kuti hauone here kuti content yako ukabudawo wakapfeka handiti zvinenge zviri nani, zviri decent, zvinoita zvakanaka handiti. Hausi kutuka kuti yowe zvakazodai zvikadai handiti. Munoona macomments aya ndo anonyatsoratidza uyipi hwemunhu handiti, nekurwadziwa negodo riri mumunhu, because iwe hauna chipo chacho handiti. Zvousina chipo chacho warwadziwa nei handitika, hauna chipo, but munhu iye unotomufolowa, but uri kumufolowera kuda kumutuka chete.
chichibvunza kuti zvouri kumutuka uri 1 kana kuti muri 2 zvamumisa here, handiti chiraramo chake zvamumisa here kufema. Uri kutotaipa netsoka, iye pagore anenge achitenga mota handiti iwe uchifamba netsoka nezuva riri kupisa handiti right. Iwewe zvawazomutuka uchimushoropodza uchidini nekutotaura mamashoko ekunyeba futi. Kuna vanhu vakatodaro wokuti anogona kutongoti regera ndaumbomupfidza ndaungotaura kuti zvakati handiti then unochiona kuti uri kubuda uri 1 out of thousands of people, uri kubuda uri 1 uchitaura negative comment yako uri 1 kuratidza kuti une ruvengo nemunhu iyeye. Handiti muri kuzviona uri kungovenga munhu asina kana chaakutadzira, but kana wavenga kudaroka midzimu yemunhu iyeye naMwari wake they are going to fight back. Handiti kuti uri kuramba uchituka munhu weda akuita sei, uri kuramba uchituka. Ndosaka mutinoti vamwe vanhu havasi kutomboziva kusafa kwavari kuita. Handiti nhamo isiri kupera kwavari kuti iri kubva kupi, kungomhura. Handiti kutuka nyaya inenge iripo ndeyegodoya yekuti iwe hauna chipo chacho sichipo chiri pamunhu iye. Handiti hauna. Zvinofanana nevanhu furenga wokuti zvinhu zvemweya zvaMwari hazvibhadhariswi. Unoziva kwachakabva chipo ichi kuti chizomira, kuti chasvika pakumira kuti iko zvino munhu akwanisa kuuya womuprofita, wapedza kudaro womupa kuti uburutsirwe kana minamato yekuti vanhu ivavo wakundiswe nechii. Panenge panamatwa Frank, panenge pakwirwa makomo, panenge pabuda mari. Handiti pane pabuda mari. Iwe ungofunga kuti chipo chinongonzikana chanzi une chipo zvatambotaura kupurogiramu yadarika kuti iwewe uri kufunga kuti chipo kana chanzi chiri pauri, you have to work and to be loyal kuti chipo ichocho chizonyatsotange kumanifesta mabasa acho akanaka pauri chichionekwa nenyika yese kuti munhu ane chipo. Handiti munhu ane chipo chake. Handiti muri kuona, but vanhu vanongofunga kuti chipo chinonhongwa. Handiti ngokuti uchifamba apo watonhonga chipo. Kwete. Handiti chipo chinoshandirwa. Saka macomments evanhu vane godo, handiti macomments evanhu vasingadi kukundwa kana kubvuma kuti ini nangu izvi zvazvimomandiri hazvisiri zvangu, indiri wekusona. Handiti ndo pane chipo chaMwari ndikomborerei ndigotozotowewo kana a designer ari well known. Munhu you can be well known. Handiti nebasa rako rese raunoita ringave riri kana kunonzi kuita sei, ringave riri kana rekutengesa chaiko pamusika, unogona kuti well known. Handiti nekutengesa pamusika ikoko unogona kungowe well known neany job ronda. Kuna umwe teacher wandinofollowa so mukadzi, handiti anonyanya kutoadvertisa zvekumusha game resort kuruwa. Handiti saka that female teacher, handiti zvinhu zvaanoita so nevana vake muklasi kufacebook. Handiti zvinhu zvakatondifadza ndikatanga kutomufollowa. Handiti mukona kuti but this one is talented. Haasi kungoita zvinhu zvinguri zvatangojaira. Handiti ari kuitawo zvinhu zvinonakidzawo. Handiti saka munoona kuti ende ndiye akatozita ndizive kuti kune kumusha game resorts. Handiti ndandisingazvizivi. Saka munoona kuti chinhu chese munhu unotowe well known pabasa pako pauri ipapo unotozikanwa. Handiti but ukaita munhu uya wokuti unongotaimira kuti kwabuda ningi chako kumhura nema-negative comments ekutuka chini kutukirira haufi wakabudirira muupenyu. Pauri ipapo field yako yauri iyoyo igamuchira kuti Mwari aiwa inini makanditi ndinosona, makanditi ndinotengesa pamusika, ndoda kuti ndiwe well nebasa rangu. Handiti create Facebook page yako. Handiti
wotsvaga zvinhu zvinonakidza zvinoenderana nebasa rako rouri kuita, unotoona waane following yako. Handiti watoona vanhu wada kunzwisa kuti tokunzwisa kuti akazvifambisa sei, akazvigona sei apa, akadai akadi. Handiti but ukaita munhu ane godo nekurwadziwa nezvinhu zvawamwana chete, haubudiriri muupenyu. Ndosaka muchiona kuti vanhu vanokurumidza kucreata kafamily group kekunyomba, munhu akavasimudza muvhu. Handiti munhu akavasimudzira kuvabvisa kumaruzevha kwamaitambura vari, munhu akavabvisa munhamo yavakanga vari. Nhasi waakuziva kuti kunodhiraivhwa, waakuziva kuti kunokwirwa ndege. Handiti waakutanga kuti munhu uya akaromba, akauyu anotsvinya, akazodini. Kuna mai vakandifonera vachichema kuti murume wangu akavakira vanhing'ina vake misha. Handiti vamwe akavatengera dzimba mutauni. Chini nyaya yekuti iye matenda aiwana aimba mari. Saka munhu yanga ane moyo sefirst born kuti ndoda kusimudzira vana vamai vangu isi. Handiti asi vanhu ivavo wakatocreata kafamily group kaWhatsApp mukoma wacho kaasingazive, nekuti mukoma wacho pane madhira akaita kubva amudonhedza. Handiti zvikanzi akutamburaka anga akaromba ndiye aitotishandisa. But munhu akuitirai zvese kuti akutengera imba, dzimba matengerwa, mota matengerwa, mapiwa mari ekutanga mabhizinesi enyu madini, vamwe vachibatsirwa kunoroora. Handiti but mukoma azongoitawo dhiri raaita raadona, abva atanga kunzi ndiye anga akatoromba, ndosaka tanga tiri kutambura, ndosaka ndi muri kuona zvinhu zvake zvatodona. Dai wanga huri urombwa, dai zvenyu zvacho zvisina kudona here, handiti zvaingodona, nekuti wanga huri urombwa. Kudona kuri kuita zvake nezvenyu ngazvibva zvaiti sei, zvadona. Saka unoona kuti mweya uri kutomboda kuti uprichwe nekutsiurwa mukati mevanhu, mafamilies. Ndozvinoita kuti vanhu vatadze kubudirira izvozvo mukati muupenyu, nenyaya iyoyo yekuti hatidi kubvuma kuti aiwa pakati pedu pasarudzwa mambo. Saka mambo iyeye ngatiteererei. Handiti kwaari ngatitere tinobudirira, tinoenda mberi. Kadata samafamilies mazhinji wakaramba kutambira kana kuti zviri pamwanasikana, kana kuti padangwe remumba mavo, ari pana ari kuzvitiwa nacho chipo, ari pana ari kuti ndinawo mudzimu, ari pana ari kuti ndinawo, wabva wakanya zvinhu zvese. Handiti midzimu naMwari wobva watsamwa, wotai wachisarai muchiita mahumbu enyu amuri kuita. Nhamo mukati medzinza riya haichaperi. Hakuna anokwanisa kukumbira umwe soti. Poruda kuti unoti andipewo soto, toti yangu yakatoperawo nezuro. Ringaite dzinza rakadaro, hazviite. Handiti asi vanhu mune madzikisirwa chipo chekuti unokwanisawo kuti kana zvakuomera unogona kuti ufonerewo hanzvadzi yako kana ndibatsireiwo tete apa, ndibatsirewo hanzvadzi apa. Handiti muchijegana but nenyaya yegodo. Handiti nemwoyo wakangoipa kuti dai ndanga ndirini, dai chipo changa chauya kwandiri, dai ndanga ndirini, dai chipo changa chitori inini, vanhu vachitouya kwandiri inini ndiri ndiri kuwadai. Ndo zviri kuita kuti vanhu vasaende kure, vanhu vasabudirire mukati mekurarama kwevanhu vatema. Aiwa Apostle, makomenza mamuchitaura kana nesu pakunotoona tatone vanhu vatotoziva kuti ukaona nhinga akomenda is negative, haana chaanotaura chakanaka. Asi tiri ipapo Apostle, chii chandingaita ndine chipo? Handiti ndine hama dzatondigadzirira group dziri kundidhonzera pasi, nekuda kwekuti ndati nhasi shamwari kukubatsira ndinoda, asi kozvino ndakabatikana handisi kukwanisa kukubatsira. Ndochengetedza sei chipo chiri mandiri ichocho chekubatsira hama, chekusumudza vamwe vari kubva pasi ndichivasvitsawo pandinenge ndiri, ndisiri kukanganiswa nemacomments aya ari kuwe. Right. Enene ndinoti pane paunosanwa kusvika pakumira like kubatsira kwacho. Handiti wasimudza iwewe
munhu wese mufamily wavasimudzira then wochizodiscover kuti wanga watocreatirwa WhatsApp group ako kane negative comments kane chii handitika right. Iwewe chinhu chekutanga zvidzosere kuna Mwari nevadzimu wako nokuti ndo vanga vachikupa kuti ukwanise kuti uvabatsire handitika zvidzorere ikoko handiti muri kuona izvi ndo zvandaitwa ndo zvandanga ndichiitwa ndisiri kuziva sindinotenda mazvifumura handitika right. Wapedza kudaro hauiti hondo nemunhu handiti iwe chipeta mai maoko ako chivatarisa ngavachito upenyu hwavo iwe ita upenyu wani upenyu hwako handiti ndokuti ugone kuti usawe munhu uya anoramba achizvidya mwoyo kuti patine zvandakawaitira zvese patine ndo zvavakundiitira izvi. Isi titorinawo munhu wokuti takabatsira kuvaendesera vana even kuzvikoro vakatienda kunana polytech vakaenda kumayunivhesity but vamwe wacho handichatombowazivi nemazita avo vatorwa dzisiri hama dzangu handiti vandaingobatsira munhu auya apostol izvozvizvi mwana wangu nekugona kwaanoita chichichichi handiti but uchitosponza nemari dzechikafu mwana ari kuchikoro ikoko handiti but vamwe wacho nemazita avo inini handichatombowazivi handiti ndakangosiyawo zvakadaro kuti zvinoenda nemwoyo wemunhu kuti ada here kurangarira handiti kuti izvozvi taakudya magurosari ari kutengwa nemwana asi pane mwana womumwe munhu akaendesa mwana wo kuchikoro handiti saka izvo zvinoenda nemwoyo wemunhu nepfungwa dzake. Saka kana uchibatsira iwewe usatarise kuzobatsirwa beki nevanhu ivavo. Ndozvandira kuudza vanhu vakawanda vari kubatsira hama dzavo, vari kubatsira kana vanhu vatorwa kunze uko, musatarisire kuti zvandiri kutodai vachazondidaiwo mangwana. Hakuna zvakadaro kugadzira, ito ramba wakafokasa kugadzira upenyu hwako, nekuti vanhu ivavo ndio vanokudisappointa zvawanga usingatombofungiri. Handiti zvokuti vamwe vanopedzisira wakufunga suicide chai, handiti nenyaya iyoyo yekuti shuwa here nezvandakaitira vanhu, shuwa here ndo wakundidai, ndo wakundidai. Iwe chingofokasa neupenyu hwako, womeka shuwa futi kuti wakonsulta, enda nezvafumurwa izvozvo, endawo pavanhu vemweya, unovaudza kuti ndakanga ndichibatsira hama dzangu zvakadai, vese ndindakaunza kuno kudiaspora, but handina kuzoutawo nemwoyo yakadai. Wanga wandikirietera WhatsApp group zvakatozofumurwawo nemuzukuru, handiti ndiye akazozvifumura, but wandikirietera WhatsApp group iri raitaurwa mashoko aya neaya neaya. Saka ndoda kuti munditarisirawo pamwe kuti vanhu ava vanga vasingatondiroi here kana kuita zvimwe zvinhu. Saka unochibatsirwawo nevanhu vemweya kuti iwewe ka apa chidai uzviprotecte nechipo chiri pauri, uchidini uchichengetedze, handiti chiregere kukanganiswa, ende uregere kuzopindana nemaproblems ekuti kana kuti vanenge vakusungira kuti iwewe chitambura, iwewe chidai, uye kwavari. Kazhinji vanhu ivavo Frank vanenge vakuda kuti iwewe chiuya kwatiri manje upfugame, handiti kuti ndauyawo itondibatsiraiwo itodini, zvinhu zvakatooma izvo, ndo zvavanenge vari kuda vanhu ivavo, handiti. Saka iwe unosanwa kumhanya-mhanya paunongosenza kuti kana kuti pezvinofumuka iwe chimhanya-manyawo wobatsirwa, kuitira kuti upenyu hwako huregere kuzoparadzwa nevanhu ivavo. Famba wobatsirwa, wochengetedza chipo chako zvakanaka. Ende vanhu ivavo aiwa usavavengi because hama dzako, wade but stay away from them. Isa gap pakati pako navo. Unoona kuti upenyu hwako hunofamba zvakanaka. Pane pazongonzo kurikudekwa vanhu tanga waona kuti kunoita here kuti munosangana, kana kuti wakagadzirirwa size yekuda kufinishwa, handiti. Saka unosanwa kuona pane pamwe pokuti unongona kuti apa ikandiregere kuenda, handiti apa rega ndingosvike vasingazvifungiri kuti ndichasvika, handiti. Saka ndo zvandingataure pamusoro pekuti kuchengetedza chipo chako. Wadiscover kuti hama dzako dziya dzawaibatsira, vanhu vanga vakatokurongera kagurupu,
kaWhatsApp group wachikutaura imomo. Saka unosanwa kuti iwe uchiona kuti waisa gap handiti navo uchivhura maziso ako stereki. Usachangoti zvawaimboita kuti chawanza ichi wakuisa mukano wakudya handiti wakawanda wakaparara nazvo izvozvo zvekutrust kuti mwana wamai wangu, but asingazoti mwana wamai apfekwa nadevil handiti. Saka ndo zvacho izvozvo zvinosanwa kuchenjererwa pavanhu vanobatsira mafamilies kana vatorwa. Chenjerai kuti pamuri kubatsira nemwoyo, asi mashoko ibva magara makaagadzirira kuti anouya handiti. Ende kana auya chengetedzai kapoketi keforgiveness kuti ndinoregerera handiti. Asi kana ndaregerera manje handichadi vanhu ivavo padhuze neni. Tiri ipapo Apostle, mubvunzo wandingabva ndaita ndewekuti isusu sevanhu vatema, are we not too spiritual in the sense yekuti you find kuti ndikatanga kubudirira nhasi inini, hama dzangu chaidzo vari mudhuze vandinotombobatsira havatarise kushanda kwandiri kuita, vanotanga kutsvaga kuti iri kubva kupi mari yake, anofanira kunge akaromba. Asi kana taakutora vanhu vane mari vari kunze ukoko, vanenge vachiziva vese anozoita mabhizinesi akati, ko angu aya inini ndiri padhuze, nei musingamaoni muchingoona kuti anenge akazoromba, wese ukazotoita accident otonzi azotyora mhiko. Ndosaka zvinhu zvake zvakudaropa zvakuda kumuuraya. Nei tisingagoni kuaccepta kuti aiwa munhu ari kushanda, totanga kutsvaga urombo. Right. Chinhu chekutanga ndechekudai, zvinhu zvourombo zvinooneka, Frank, zvinooneka. Zvinhu zvakachena zvedikita remunhu zvinooneka. Right. Sei ndiri kudaro handiti, iwewe Frank panapa wongovhura kabhutiki kane hembe 6 handitika. Kabhutiki kako kane hembe 6 kobva kaita 2 kuenda nenyika. Kabhutiki kako kari kubudisa marange rover. Kabhutiki kako kari kubudisa ma Rolls Royce. Kabhutiki kako kari kukuwakira mamansion. Kabhutiki kako kari kukubudisira mari yekuti uende kunze kwenyika kwese uchienda kunana teki kupi China chinyi handiti. Izvozvo zvega pachazvo hazvitadzisi kuti vanhu vati aiwa nekuti hama dzine dzichiziva kuti ndo chete apa paari kushanda handiti. Hama dzinenge dzichiziva, saka hama dzinogona kutoona, even mafriends anenge ari mudhuze nemunhu nyeye anokurumidza. Ndosaka vamwe vacho vanozoona kuti ayo ndo panotanga kutaurika ipapo. Ndosaka uchiona kuti mafriends, vamwe vane mafriends anenge akadara anenge aromba vanozointroducana kwakaromba mumwe vakadzivamisa sei. Saka anopinda kune vamwe mbijana kana muchida kwandakaendawo ndikatonobatsirwa ndikadai handiti, ndogona kungoenda nemi, kunongoda kuteedzera chete handiti zvaunenge wanguudzwa. Ende vanozvitaura sekunge zvinhu zvisina basa, hazvisi zveropa. Aiwa kungototi zvakati chipo chako chongonzwai. But hama dzinotarisa kuona kuti no munhu uyu ndo kashopu kaina kwake handiti. Pagore kamubuditsire mota yemari yakadai so handiti. Pagore kamubuditsire mansion yaatenga yakadai no handiti. Vanotanga kufamba hama plus kuhama kwekwe pane zvinenge zvaakutoitika futi, like marufu mamwe anenge achingoitika mysteriously handiti. Ngonzi kana kuti mwana adonha achibva atoti zi wakundikana kuti kuenda kurufu kuyako, wakundikana kana kuti kutoenda kurufu kwacho handitika. Saka nyaya inoitika ndeyekuti hama dzinotanga kuzofamba wobva wazonobatwa kunzi ndiri kuona kana kuti pana asipo pana aita 2 chaizvo adai munhu iyeye akabata handiti murozvona. Saka hama dzinotanga kutaura kuti zvifumuke handiti, kutaura akaromba handiti. Kozoita pamwe pekuti muri kunyatsoona kuti munhu uyu is a hard worker handiti,
munhu uyu is a hard worker. Handiti chese chaari kuita anotobuda dikita kuti chizomubuditsire zvakanaka, azoite mukowo wakanaka. Handiti saka zvinofanana nekuti izvozvizvi, handiti umwe munhu akutotanga kuplana for 2025 but umwe munhu achakangotarisa Christmas, zviri kuita kunge upenyu huri kugumira paChristmas. Handiti munozvona, but umwe munhu atokuna 2025 atotarisa kuti inini by April 2025 ndosanwa kunge ndatoachiva ichi neichi neichi, but ndinoita sei kuti ndinge ndaachiva? Ndinosanwa kudai, ndinosanwa kudai, ndinosanwa kudai, ndinosanwa kudai. Handiti muri kuzvona? Ndofunga munoona kuti mamwe mabig companies chaiwo havamiri maadverts. Handiti nemimimi, handitika mamwe masocialites chichi vanenge vachiisa maadverts. Why wachidaro? Every platform unogona kutoona pane drilling company iyi company but ukada kutotarisa munhu iye atofa nemari, but chiri kuita kuti aramba achiita makastoma haasi kumira maadverts. Handi muri kuzvona? Iwewe business rako rinongozikanwa nemunhu ari kufamba zvewindow shopping, ungoto rega ndimbopindawo. Mazuva ano social media vanhu vakawanda havasi kuziva, it's for business. Haisi yekuswera vanhu vachitamba vachiita zvinhu zvisina nebasa rezesvo. Handiti kune chazvezwa nepfungwa, social media ndeyebasa. Handiti kutoona kuti inini panapa rega ndione ndiende kuZimbit ndifonere mukoma Robert, handiti ndiwaudza kuti ndine business rangu rakadai asi ndinoda kuti ndiri advertise. Handiti ndinodai ndibatsirei, ndingaite sei kuti ndinyatsora advertise riwane makastoma. Handiti akawanda zvisina kuromba. Handiti muri kuzvona, uri kuimba naMwari wako nevadzimu wako. Handitika uri kuita, uri kuadvertise business rako. Handiti unoona kuti mari inouya. Ndio vanhu tinotarisa kuti uyu munhu is a hard worker because basa rake anoratidza kuti anodai pakarombwa kashoma maadverts. Handiti kashoma maadverts anogona hawo kuitwa, anoitwa. Handiti kuitira kuti zvifambe. Nokuti vanenge vachiitirawo kuti panongonzikwa kunzi Frank ndokuromba kwako kwaunenge wakaita kuti panongonzikwa kuti Frank vanhu kuna Frank. Handiti saka mabasa ndingangoti nini kushanda kwemunhu nemabasa ake aanoita ndo kunoratidza kuti pane urombwa kana hapana. Munhu akaromba Frank haabatsiri hama, haabatsiri ndezvetusenziso dzekunyengedzera. Handiti ukada kutarisa vanhu vakaromba vanomira parufu, ndopavanochi kofini chini chikafu chevanhu vari kuuya parufu ndopavanoonekwa ipapo. Pakurwara vanhu vakaromba havaonekwi vachibatsira because anenge akutoziva kuti raropa iro rataakuda kuti rideuke. Anozoonekwa anenge achiti ndiri busy, pamwe otumira tumari twebhaisi. Handiti ndiri busy zvanzi pari kudikwei mari otumira, iye anenge ari kutoziva kuti kone ndiri kutobuda, ndiri kutoenda kuTurkey, ndiri kutoenda kuChina, ndiri kutoenda chii. Handiti anozosvika musi werufu kana kutotumira mari yekutongoprovaidha kofini chikafu chevanhu chichi. Munhu akaromba haana tsitsi nehama yake, haabatsiri. Tine vanhu vakawanda vatinoona sekuti vane mari stereki. Handitika but wozotarisa family yake woona ichitambura. Ipapo unosanwa kubva ungoziva kuti aiwa apa pakabatwa apa pakarombwa apa. Saka ndikuda kungoti inini vanhu mumafamilies ngatibvumei kukundwa, kungoziva kuti takatosikwa zvakasiyana, zvipo zvedu hazvifanani, kunyange takaberekwa namai 1 nababa 1. Handiti ndosaka muchiona kuti vamwe vanoita madofo, vamwe vanogona. Handiti mumba imomo. Saka ndokutoratidza kutoti zvipo zvenyu zvakatodi
zvakatosiyana, handiti. Saka tikangozvigamuchira, handiti, kuti aiwa, isusu yes tiri vana wemunhu wani, but zvipo zvedu hazvina kufanana. Ngatigamuchirei chipo chiri pane umwe nemumwe. Achaenda pamusoro pedu ngatigamuchirei, as long as tichiongorora, tichifamba naye, tichiona kuti aiwa zvinhu zvake zvese zvakachena, handiti. Zvinhu zvake zvese zvakachena, hapana apa pekuti tinoti akazodai kana kuti akadai. Ende achionekwa munhu nerudo rwake, kubatsira hama dzake, kusada kuona hama dzake dzichitambura, handiti. Vanhu vakaromba havabatsiri hama dzavo kana kuti vanhu vanoshupika, hazviite, handiti. Because urombo huya hunotoda vanhu vanoita kunge vane kalife, handiti. Hazvidi, ndosaka muchiona kuti sometimes zvinonetsa kuti vanhu munofunga kuti vane mari stereki kuti vanobatsire muzvipatara, handiti. Vanobatsire pai? Muzvipatara, kana kubatsira vanhu vanobuda kusocial media achinzikana kuti akanzi aende kunooparetwa kuIndia parudikwa kana kuti 20,000 US, vanotadza kuti vaite sei vabatsire. Ore Apostle, ndini ndanga ndiri kubatsira muri, handiti. Sekutsanangura kwamuri kuita kuti munhu akaromba abatsire hama, batsire dzimwe nguva dzese idzi anozongoonekwa madanha kana munhu azofa azonzi papa nhamo papa chii. Saka is there a proper way yekuti kana ndisiri kukwanisa kubatsira hama dzangu vauya vanoziva kuti tinosibatsirwa naFrank but nhasi unoyu vauyawo zvakandiomera, is there a proper way yekuvaudza kuti vadikani ndinosimobatsira but nhasi kana kuti iko zvino zvinhu zvakandiomera, vasingandifungire urombwa wewe kana kuti vasingatondirombese ipapo kuti handi muri kuzviona akaromba uyu ndosaka asingatini mari dzake. Right. Proper way itongoriyo yekungobuda pachenaka. Hapana poungazvidambura kana iwe utoona kutoti inini iko zvinezvi zvinhu zvakatondiomera, handiti. Unotongowataura kuti I'm very sorry, handiti. Iko zvino zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakadi zvakanaka, saka mari hapana, handiti, hapana. Saka mungatotsvagewo imwe nzira kana kubatanidzawo kwamuri ikoko. Chinhu chakangonaka kuti utaura, usanwa kuzviponda. Iwo kana wachishaya, iwo ndiwo unosanwa kungowana everyday. Hazviite. Kana vari vanhu vanofunga, ngavafunga kuti isusu ipapa hatitorina, handitorina kana dola mupoketi. Saka iye ndiye ari kunoimora pai mari yacho, handiti. Saka zvimwe zvacho kushandisana kwandambotaura kwekuti mweya wekutoti vanhu vaya vanenge vachizoziva kuti tiri kumushandisa, handiti. Ende kushandisa kwavanenge vachiita kuti iwe usaitawo zvimwe zvinhu, handiti, muupenyu hwako zvikuru zvinosanwa kunge uchiita sei uchiita, uchingopaiwo mari, handiti. Muri kuona. Saka wakati ndoda kuitirwa ichi uchiita, wakati ndoda kuitirwa. Pano mumwe akazondiudza achitiye ndakatozotobata kutoti hama dzangu vamwe vacho wakanga utondifambira kung'anga chaiko kutofamba kuti toda kuti angoti zvatataura chete, achitoita zvatataura, obva aita zvatataura, abva atonzwa hana kuroma achiita. Saka dziriko hama dzakadaro dzekuti vanotofambira kupedzisira vafambira hama yavo, handiti, kuti tiri kuda kumuita chipapeti chedu chekuti chese chatataura anotosanwa kutochiita, chese chatangoti chiya neke anototadza kutogarisika, handiti. But iwo kuti vazokubatsirewo nechimwe chinhu hapana. Yes. Ndopandanga ndichida kubvunza futi Apostle ipapo kuti why is it hama idzi dzaunenge uchibatsira dzinozosvika pa a point yekuti vanenge vakufila entitled kuti tinofanira kutobatsirwa chete. Even tikati nhasi komana nhasi handina mari, vanototi aiwa unoshaya mari sei. Nei hama dzizosvika pakutofila kuti aiwa isusu uyu ndiye anofanira kutotibatsira uyu. Sekutsanangura kwamuri kuita kuti vamwe vanotozopedzera vafamba kuti ngaabvume chese chatataura ngachiitike. Nei zvakadaro, especially kwatiri isusu vanhu vatema. Right. Chinoitika ndechekuti iwewe uri kubatsira, handiti. Iwewe pounotanga, because unenge uri kuita zvinhu izvi nerudo, netsitsi, neshungu dzekuti
mwana wamai wangu haangatamburi, hama yangu haingatamburi, handiti ndichabatsira nepandinogona pese, nenyaya yekuti ndataura kuti ukatarisa vanhu vane zvipo zviri mavari, havasingori maordinary people. Saka chinenge chichimusunda, handiti chipo chiya chiri maari ndo chiri kumusunda, chiri kuda kusimudzira dzinza, handitika kuti ribve muurombe, handitika. Saka nyaya inoitika ndeyekuti iwewe unenge uchibatsira une free spirit, handiti, but pauri kubatsira paya vanhu vacho uri kubatsira ivavo hausi kuziva kuti umwe nemumwe ari kufungei. Pauri kumubatsira, paari kuti mari uchimupa ari kusara achifungei, ari kusara here achingotenda chete, kana kuti ari kusara achiti but iye ari kumbozvigona sei, handiti muri kuona, iye ari kumbozvigona sei, iye ari kumbozvigona sei. Kupedzisira manje vanopedzisira vava kutokufambira, handiti kuti tangu zvese zvatitaura. Saka zvimwe zvinhu zvacho unenge wakutoita futi pamwe uri kukontrolwa nemishonga iyoyo, handiti kukugadzira kwavakaita. Saka zvinopa kuti iwewe ipapo, handiti utange manje kuchiti pava kuchiti kana kutoona kuti zvinhu zvangu inini hazvichanyatsofambi, but yei ndane makore ndiri kubatsira nekusimudzira mhuri, ndakuda kumbotandisawo zvangu. Ipapo ndo panotanga hondo yokunzi auda kungwara, kose aramba, kose adai, handiti then wakutanga kurwa newe manje, kuti akarumba akadai. Saka iwewe nenyaya yekuti vanhu unenge waita nguva yakareba uri kuvabatsira, saka kuti vazorumuka, handiti mona zvinofanana nekungoti kana kuti vanhu vanozonzi mamasi boy, handiti inyaya yekuti wakagara uri mumakumbo amai chese kukonsulta mai, chese kukonsulta mai, haunawo decision yako iwewe, handiti younoti no izvi ndosanongozvidhisaidhira ndega, handiti kuti no. Munombozva kuti kune vanhu wokuti vanosvika kutogara kana kuti asina mukadzi achitizwa nevakadzi, nenyaya yekuti anenge ari munhu wekuti ndewefamily yake, kana asina kutonokonsulta hanzvadzi dzake nevaning'ina wake namai wake kana nababa wake, hakuna chamunoita mumba, handiti muri kuzvona. Anotanga atonokonsulta naimi, tanga tiri kuda kuti titenge chigayo, zvinoita here? Saka pamwe ari kuudza vamwe vatori negodo nechekare, obva anzi ndichitenga nemukadzi uyoyo madii mambomira. Pauri kunzi madii mambomira, mari iyayo wanga waseta kuti uda unotenga chigayo iwewe, handiti mari iya ichawirwa nezvainowirwa nazvo yotoshanda, chigayo hamuna kutenga, handiti urida kuvhura shopu, uri kutanga wanokonsulta futi, handiti family yako ndiri kuda kudaiso, saka ndodi vanobva kuti manga madii mamira, dai manga matenga mota mari iyoyo. Saka iwewe uri munhu ari kushanda, handitika uri kuti munhu mukuru wane family yako, but une imwe family iri pamusoro pako inotokutonga kutopinda family yauri kuti ndane family yangu, handiti. Saka zvinhu izvozvo manje zvinoputsa zvinhu zvakawanda, zvinokanganisa zvinhu zvakawanda. Saka zvafanana nemunhu wokuti waita nguva yakareba uri kubatsira family yako, uri kubatsira family yako, kurumuka kwairi, handiti kunotora kurema, kunotora kunetsa, panotora makore, handiti kutosvika munhu pamwe wakuma 50 years uchiri kungosponza vanhu vatoone misha yavo, vanhu vatokuvarumewo kana kuti nevakadzi vavo nechi, uchiri kungosponza, handiti muri kuzvona. Zvatora nguva kudaro, time iwewe yauchada kuzoti manje I think zvakwana, wanewo vana vakura, wakutanga kuti kana kudheti namama, but muri kuramba muchingo, handiti
ende ndiri kutaura nyaya yeimwe family yakatoitika iri mudhuze nesu muno. Handiti baba vacho handiti waita izvozvo zvokuti hama dzavo kutotengera dzimbawo mumalow density vachitenga vachitodii. Saka vana vari kukura handiti vana vazokura vazoti mama nanditi imemi shuwa munoramba muchitengera vanhu ava hama dzenyu zvinhu, ko isusu vana wenyu, isusu inheritance yedu ndeipi? Handiti munozvona vana maparents acho paakatanga kuti pepu, handiti kuona kuti but zviri kutorwa nevana zvine sense, handiti kuzongotaurira munin'ina kuti handichakwanisi kuti ndinge ndichidai, handichakwanisi onai mhuri yangu yakura, ndakuda kuti ndichionawo nezvemhuri yangu. Wakaroiwa chinobvira, handiti wese murume nemukadzi wakangonzi arthritis, vanhu vokuti havachadhiraivhi, havachafambi kubudawo geti, havachadii, handiti kungogara ari mataxi chete nekuda kwekunyanya kubva waita kana kuti kunyanya kuspoila, kutospoila ikoko because iwe unenge wati ndiri kubatsira but zvinodzoka futi kwauri iwewe zvaakukuipira. Saka zvinhu zvinoda kuchenjererwa pakubatsira kwatinoita hama dzedu. Ngatiwei nelevel yetinogumira kuti ndasimudza uyu ndamusimudzira, uyu ndamusimudzira, uyu ndamusimudzira, zvakwana. Yes, tichinopendera apostle. Saka inini ndochengetedza sei chipo ichichi kuti chisasuppresswe nehama dzangu kana kuti chisabiwe nekuti nhasi uno ndakumuka ndichitaura kuti veduwe iko zvinezvi handisi kukwanisa kukubatsirai, kana kuti iko zvinezvi ndandoda kumbotango ndaita chakati nechakati nechakati, zvichida pamwe ndichiitira mhuri yangu ndozoti ndotarisawo matambudziko enyu. Ndozvichengetedza sei kuti ndisavhiringidzwe nehama idzi dzine godo, dzine ruvengo, dzaakuona urombwa hwangu nhasi nekuti ndati handichakwanisa kubatsira? Right, chipo chinoda kuchengetedzwa. Ipapo paunozongodiscover kuti wakutodaidzwa mazita akasiyana siyana ende ruvengo rutoripo, iwewe munofamba, handiti gadzirisa chipo chako chisimbiswe chidini pauri, handiti nokuti kana unge usingazvizivi kuti kubatsira kwese kwauri kuita uko inyaya yechipo chiri mauri, ruvengo rwese kuvengo kwese kwakuitwa uko, handiti inyaya yechipo chiri mauri chakaonekwa iwe usingazvizivi. Chibva wafamba ugadzirise zvinhu izvozvo, chipo chako chigarisike panzvimbo, chitangewo kukuvhimbira nekukushavira iwewe, handiti yaanguva yako wakasimudzira wodzinza, yaanguva yako yekuti uchikohwewo, handitika mabasa akanaka ese wakaitira vanhu vese wakaitira ivavo, iwewe yaanguva yako yekuti iko zvino Mwari nevadzima wachikurangariri, wachikublessawo nemhuri yako. Yes. Aiwa, ndinotenda apostle nenguva yatanga tiri tese muchititsanangurira nhau iri kubata vanhu vazhinji, nhau yezvipo zvekubatsira mhuri. Vana chitandara navo ndi apostle manalita vanga vachititsanangurira nyaya yekuti iwewe unenge uchibatsira mhuri asi musounomuka uchiti nhasi handisi kukwanisa, ndoda kumbotanga ndabatanidzawo chakati nechakati ndisati ndatarisawo matambudziko enyu. Unotanga kuudzwa kunzi uri muroi, wakaromba, wava kudada nei zvichidaro kuvanhu vatema. Ndofunga apostle vatsanangura zvakadzikadzika kuti tinzwisise kuti aiwa haisingori nyaya bedzi kuti unenge uchigona kubatsira, asi pane chipo chinenge chiri pauri chinoita futi kuti hama dzimuke dzichikuvenga dzichida kuti iwewe uuyo kwavari uchipfugama kuti chimbondibatsirewo nechakati, kana kuti dzimwe hama dziende kwavari ivo vasingauye kwauri kuti vazokumbira rubatsiro. Zita rangu ndoitwa Frank Wesere, ndakamirira Zim News Beat TV ndichiti chisarai.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.